Pesa kwa timura sakawan. Semuna angkari BP. A few minutes later. Baba, yati master wakatrain karate. Ini ndakatrain Jerusalem. Wane certificate. Ini ndine manuscript. Baba, wane belt. Ini ndine friendly belt. Ndoma wana. Wachishika kuna headmaster watanga kutswa misikanzwa yose yangaita kuchikoro. Ayama wani manja. Kuswera pano baba kuita zviri nani chitenda noswera ugateni zvako. Ndatsoka. Madzoka. Ndatsoka. Hanzi mombe dzapinda ugateni. Ndozandru vanodzinga izvesi. Ndasvika kuchikoro kwenyu. Ndikati headmaster. Anyora tsamba iyi ndiyani? Ndiwo wakanyora tsamba iyi. Pesa kwa timura sakawan. Semuna angkari BP. Mwana ari form 1. Kunotakura mudzange fodza mbegi unoidi? Mwana ari form 1. Unodukanita pfungu kutore kwakuno kuisa nikone tore kudai. Mwana form 1. Auseme here. Kubata kupia kunyura star headmaster Masiro. Aikulu Mwana form 1. Unakupesanisa vadzidzisi nobe. You want us to listen? Don't make me boom. And don't make me boom. Or cross country. Point me. We up. Yes, I've got a special meet. Special meet. Msangano wakakosha. Meeting, Baba. Keep quiet. You are the guru and you got a one. What are you doing? I've got a special meet. Meeting, Baba. Msangano wakakosha. Yes, the guys were right on the netusikana kuchikoro. Unopi. Unapata kenda nosikana wapi. Yara kuiwe. Ndipotamba neni. Ndazikuta no uya.